Chirifano si chimbonzwa unyaya iri pano handisi kunzwisisa rudo hapana kudanana harusi rudo kana tichivanzirana kugara uchitsika-tsika iwe chiripo chaunovanza chisikana buda pachena ndizive kwatakananga nezonditarira mumaziso zvimwe ndingaone paumbire chaipo. Usiku wakadaiswa utyere iwewe ye unomboziva here kuti ndakatenderedza yadhi ine masinaipa ana mupfura nhunzi chaivo zvekuti any funny mistake yaunoda kuita panapa unongorohwa wofira pasport ipapo. Mudhara unoziva here kuti ndini benzi 1 risingarohwe negani zvechitsaka-tsaka waiziya. Unoziva here mudhara kuti ini ndakatombotiza mvura ichinaya chaizvo mudhara ndikaitiza zvekuti haina kana kutombondibata. Kutiza mvura iri kunaya chirudzii? Mudhara mvura yakandibata ndichangobva paDhamasiko paipaika. Baba apa pandakange ndine kaperi kablack horse kasekuru wangu mudhara ndakakabaya pedu paipai. Unongoita kunzwa iwe. Ukabva waita sei? Ndaifamba mudhara zvekuti ndakasvika padheni ndakatota keriya chete ndoye ndakange ndakatotaka mvura ichitadza kundibata mudhara. Ini ndiriko kana muchinge mazogara mafundanga. But sandizvo kazvawandiwinga kani usiku wakadaiso. Tell me, what's the update? Zveka mafundanga. Handiti ndakakuudza here kuti takanomechesa nzeve dzako paground waiziya ingawani ndakakuudza kuti tisi vasori vemuno musodhoma isusu kana uchinge wazogara pedu paipai. Saka aiwa inzwa inini mudhara. Aiye uchikombera. Saka nhasi wauya nei? Mudhara ndaona hangu pamberi apa kapo taita zikumad combination chairo maiziya. Mudhara mukangondipa 1 munda wemukuteka aiwa munenge mandigonera chaizvo. Makangondinanganisira 1 hectare regoridhe remunda wegoridhe mudhara. Mukangodaro chete aiwa munenge musina kana kutombonditadzira mukuru wangu. Iwe usade kuita dzungu wanzwaka. Dzungu hakusi kungwara. Ndati what did you bring me today? Mudhara vanhu vari kusasa vanoda kakunzoko waiziya. Musodhoma vari kutaura zvavanoda. Unoziya here nonzi labha mudhara hanzi kudhara kavakanomechanisa mutungamiriri vanhu vatungamiriri waiziya. Varototi hanzi dai zvaibvira Chikombera, what I need to hear is nhasi ndanga ndiri pabhesi remutoriro kare kwaBoss Gama. Handiti ndikabva ndanzwa marasitaka achiti zvakati nezvakati. Don't analyze anything for me. Ndoanalyze ndega wanzwaka. Right. Masikati pandatombotenderera muzvidenderedzwa umu mudhara ndatombosangana netumagenga so ndikatombozama kurizina nawo pedu paipai maiziya vachitoti ngwira hamusi kubatika chichi ndikati dhegemu imi. Chikombera easy kane mudhara ita easy pedu paipai waiziya. ndobva ndati ndakananga nekumanjanjuko waiziya ndobva ndasvika paye kumanjanjika. Unoziya ndasikuwana kune umwe musikana so wanga ine garo hombe nediki waiziya akutondinanganisira zvikanzi chero zvikaita seka hazvina hazvo mhosva. ini mutungamiriri wenyika ndoatomuitira nhumbu ini chero akasandiroora asi ndoatomuitira nhumbu chete. aiwa ndotomunzwira shuga ini ndozvaanga achitaura izvozvo. Security makarwe, come in and remove this nonsense mangwana umuke uri soba Chikombera, and make sure you are not going to bring me this nonsense wanzwa I need actual report, otherwise chikawa chako chiri kutsva wanzwa. Aya mahwambi chaiwo nhamo nemangazi siyani kari nemarengenya aiwa hari charike moto zvechokwadi. Pakaipa hari gedza nditi dhaka mutungamiriri. Surprise. Iwe nyongwano yako iyi. Saka mukuona pakani kuti makaradhi asvika mugoma timhanyire hedi isu. Iwawo makaradhi iwe manje nochitsoka chakochi chisaizi 8 chinoita kuoneketsa kuti wakazotanda kupfeka bhutsu yako chausigere kutaundi kuno. Tireke zvedisu. Mukoma hamuzive warungubaka saka mukoma imimi. Mukuona bezvo ndirizvi mukoma iyerobhoni yonyika aya. Iwe wapedze kutengesa tuhembe twako tonohodha mutaundi umu wonyepera kuti bai unoenda kotohodha kunze kwenyika. Wauya kotodini pano? Kowatama yoingiri peti. Ndozvaikupa kupfeka kapenzi kakasefeka tichiri kumusha makamwa yakoya. Matsabidi. Saka kundinyepeyo kuti wabva kumba kwako uko kuya konditukira musitoro mangu muno. Ifa pano Matsabidi, wazwa? Ewo kama mukoma kutamba hangu nemini. Matsabidi, ndatibuda musitoro mangu muno mwazwa? Out. Regai kamundiende. Ndishati yadini ko mafiriti yangu iyo ndandauya nayo ya. Ndazoziva. Ndakudzikita nokudzasuko kwana mai waagope. Ndopeka bhuka kako kaika shubi. Kakasimba musoro ega ndingade ataeba. Wa Bridget, unochi? Zvirekei mukoma handiti mandidzinga here. Regai ndiende zvangini. Aiwa baka muna iwe matsa.
matsabido, matsetsetse, matsabida. Aye, kita kundidzinga manje inini ndine ataya. Chidzoka kamuna iwe yapota ngeno. Lord of Yorkshire, I come to you this afternoon. We train for self-defense, tournaments, and sparring. Let us not harm people. When I'm eating my Gratian Cicererac, please let me not use my acrobatics because kuradharada kokoi. Ndogona kushimanda kamwana vanhu akatadza kumuka. Obva Clara. Iwe, unopenga here wewe. Ndiko kuchikudi ikoko, Hachi baba. Ima musikona here kuti makundikanganisa prayer yangu. Ndo ipi iyoyo? Ausaite iyoyo iwe bedza. Zvawaya kudotaura zvati hazvidoiteko. Hatisati adopedzere naiwe. Ya, hata kutopedza bedza. Iyoyo kumaona same team. Eiko naiwe. Kuti muradu wakurunga akaita zvinhu zvekundikwangwana here. Iye mwana wake akamufonera akamuudza fair kuti Oshomole hana mhosva. Amen. But ndakaona sekudoti baba vaye vakadohwisisa vaya. Kana zvakadaro saka anenge iri shudhu waziya. Because zvenguva ine ibhedzaka ndabhona ndogara ndakazvivharira waziya. Ndokunopedzera ndatsvuka kana ndakazvivharira mudheri munomu. Ndakazopedzera ndakudedzwa nezvibabonzi chedha masikiriti umu. Yezvo, ko zvakadoipei kutsvuka naiwe. Wangu, munhu wechirume haufanira kutsvuka. Haufanira kunaka fesi futika. Haufanira kushoka kana vanga hwani kufesi waziya. Rekuratidza kuti chibaba. Hanzi bhuru rinorwa chichi wati. Haufanira kuvhita futi everyday ka. Yuwi, wakasadogeza. Unoita munhu wi naiwe. Wakudopenga here naiwe. Ndikukulai nazvo. Iwo zvikaita kuti kuvhita kunobvisa rake remari. Manje pano handidorari nemunhu asina kugeza ini. Futi madiro auri kuita bota mazuva ano handisi kudomafarira ini. Wakadozvitanga rini. Wangu, ko handiri ndosaka tiri tesere. Iwe, handizvidini. Grosari remwedzi wose rakamboliwa ne1 day here naiwe. Pakaipa chimama. Isikira kuti wakapinda mushopu muya. Patevha unotonhodza mani like kurunga ipai. Ndakazongodhumana namuya mukwapura waziya. Ndakabva ndangonzi bua. Mukwapura chii naiwe? Mukwapura ningizve chimama mukwapura. Nyarara uko. Owo, handiti taimbereko wangu chidoti tiimbeko. Chipakura kama mafurita yotije. Aiyo mukoma, maimba asi maimba izvo ndanga ndichida chaizvoba. Titekere mukoma baba waShomole, tuimbotuka, ndikuda koturekodha mazwa, ndikuda vakiimba matuzvi ngatitandeipo kare. Warume soka, wa Bridget. Mukoma ngatiimbei mazwa. If you confess with your mouth that Jesus is the Lord, and if you believe in only that he rose from the dead, if you confess with your mouth that Jesus is the Lord, oh, you will be saved. You will be saved. Hallelujah. Come to the Jesus, come to the Father, and you'll be saved. If you come to the Jesus, oh your heart, you'll be saved. Oh, Shomole mukudeiko. Aye. Makasimba here tete. Kengewe naiwe tiri papractice mukudeiko. Muriwo pana mukoma wenyu here ndamboedza kufona namba yawo ikungorira haisi kudairwa iyi. Oh, ndati tiri tese wani wana mai tiri kupractiza. Okay, vaudzei kuti Oshomole hanzi mhosva yake yakapera saka anga achitoti ari kuuya kumba kuzovhakacha. Oh, ndowanyepa. Pai yakapera seko mhosva yache. Hanzi kurunga yanyepa kuti akapondwa naOshomole. Akatozofonera dhedhi rake akavaudza chokwadi. Saka hanzi machajisi ese akabva adhropwa automatically. Oh, reka ndiwanyepe mukomawo. Okay, mubva mavaudza kuti hanzi ari kuuya nhasi saka vakasike kuvhara shopu yavo. Muvaudze futi kuti hanzi vauye vari sopa nekuti hanzi ari kuuya nemuyeni. Mulendo wai. Hanzi musikana wake tete. Haandafara kani. Zvedu zvazoita vasikana. Anga achitoti hanzi musikana wacho kumba kwavo kune tumari-mari. Ndiko kwaanga ari kutogara pesa apa paanga achida kuurayiwa nemazuva memusodhoma aya. Naiwe Oshomole anombori nemakore manganiko. Imi tete musaite kunge musingazivi eji yaOshomole mimi mazwaka. Imamuzivi here kuti Oshomole ane 15 years. Saka 15 years waOshomole ndiyo iri kuya kuintroduce girlfriend. Kana kuti penzi yomusikana nokutunuliwa sei anomuzviziva here kachongwe naiwe. Asikana ndisiyei mazwaka. Zvarwadzaka. Zvainakidza wenyu Bridget nzenza ichibvisiwa nekamufundisi kachidhakwa kaye. Nhasi awangoma akurwadziwa. Manje muchanyara family yemusikana wake yakutouya kuzomubvisira mari yekumuadopta. Ndozvaakatondiudza. Itaiwana mai. Tinenge takandolinga isu. Tiri kukokiwa here kuma-introduction iyo. Imi munoita zvamunenge mada mazwaka. Mazvizwawo mukoma. Come to the Jesus, come to the Father, and you'll be saved. Wana maika. Imi mungoma kujisiwa kwenyu kukwanyanyisa. Zvakundoda kundoti tikutaimire muchibva kumuka. Tokubatai, tokumwisai muteyo, morutsa mufiro, makajisiwa nokakadzi kenyu kotsabwa kai. Wakachongwe chere, idihwi. Owo, ngatiimbe yedu. Yesaya, ndingakati murangu. Ndiyandakati shukari serious maziya. Auteki driving uswere kugeza maplace team kana mchinge mazoranga. Kana uchida legit driver's license repapo chairo maziya. Chibate isusu. Auteki driving school maziya. Tokuise ma driving license kubvira uchitanga kusvikira wapedza mutambo. Tine mainstructors anogara akanota buttons maziya. Zokuti uchibaya kunotora chitambika. Hapana zvekudzoka katutu zvezve. Unenge uchiketa. Zokuti uchingosvika uchingorodaiso. Wogotonzi bwa.
maofisi zedu ari padhuze maiziya. Muno muHarare CBD panamba 2 Robert Mugabe, ofisi B2C maiziya. Uyai titaure kana kuti munongobva womva maiziya panamba dzedu dzandakaisa pasikiri nazo apo dzo maiziya. Kana makuuya muzazoka kuti road lulu maiziya kana kokopina tombotomvera. Namana